Makomberedzi zvakaoma, unopererwa chaiko. Alright, conference inonzi ndeyezanu-PF. Motaura zvemabreathalyze. Kana mambo akredita sei munhu wamunoziva kuti chidhakwa? Because mukaona munhu wakudhakwa zviri level yekuti unodirwa breathalyze, paunenge uchiakreditwa, vanenge vachikuakredita, vanenge vachiti vari kuakredita munhu akaita sei. And you see, because the funny thing is, munoona musada kupusisa nezvinhu zvakadhakwa. Nditaurei kuti a whole district coordinating committee ine more than 20 people vari kutora 2 chete, vari kutora chairperson na-PC. Why? Ma-chairpersons ese anga ari kuzikana onzi there havasi kusupporta 2030, they are anti-2030, and vanhu vanorespekta constitution vakapera kubviswa ese, ndo vana gomwe wamuri kuona vakapersecutwa for doing the right thing. Ma-PC pakapera kuiswa zvidhura zvavo zvinoda 2030. So order yavanenge vachiti vari kuisa, vari kuda kuisira ani? Ivo varivo vari kuaccredita those people. We've always known the leadership dzana Gomwe. Hatina umbobvera takamboona mahooligans eunzi anenge achimwa doro. Vanhu ngavasanyepera kupusisa vanhu kuda kunyepera isa order yefeki kani. Vanhu vari kupera kuendeswa vanhu vema-affiliates. No, most of the people that are attending conference, vanhu vari kucoordinata ndevana Mudha vachitora makorokoza, votora futi vana Mavetera votora vanhu vake kune zvavo zveYoung Women for ED chakuti ndo madelegates anenge akazara iwayo anenge ari kunyepera kusimbisa resolution number 1 yeterm extension ye2030, vision 2030. Vanhu vema-affiliates vataiona vachinyepera kupuwa Tumarina naTungwarara. Tungwarara tsotsa ainyepera kuadresa Rala Sharon Rusiya 200,000 osiya $5,000. Up to now vanhu vari kuchema at grassroots hapana tapiwa mari dzainyeperwa naNatungwarara kunzi tiri kusiya mari. Dziri kupi mayouth aneta nekuchema kuti takangopromiswa nanhasi hapana kana sendi ratirabuda. Bvunzai kuti kwakasiyiwa mari ndekupi. Cheap propaganda dzakadhakwa dzamune muchinyepera vanhu. Motaura kuti hanzi madrugs, toda kuvhikira vanhu vanoita zvemadrugs, asingazivi kuti vanhu vanoita zvemadrugs vanove mashefu ndiani. Asingazivi kuti Tanya Muchinguri anorova cocaine, vanotengesa cocaine ndiani. Who doesn't know that? Zvoti mai Muchinguri vanganyepera vanomira pamberi pavanhu vachitaura kuti hey, tiri kurwisa madrugs. Who doesn't know Tanya Muchinguri is a drug? If people think I'm lying, Tanya Muchinguri, I dare you to make a video yet 3 minutes chete uchingotaura, just talk about anything. Toti maZimbabweans komenda itoona kuti maZimbabweans anoti chi. Everyone knows kuti unoita nhingirikini zvemadrugs yo. Who doesn't know Tanya has been in and out of jail? Why? Anenge achidhila nemadrugs. Half the time, 3/4 of the time, she's always high on cocaine. Nhasi unoyo vanhu moda kuti nyepera kutaura kuti hey, hatisi kuda madrugs, tiri kurwisa madrugs. Kurwisa madrugs kupi? Kwengodaidzai mai Muchinguri zvemutauro kuti mwana wenyu asatengese madrugs. Ndati kana vanhu vachiti ndiri kunyepa, Tanya Muchinguri ngaangoita video re3 minutes achitaura, vanhu tozoona kuti macomments evanhu anenge ari kuti chii. Anongotora newspaper remusi wacho oratidza vanhu kuti date iri nhasi musi wakati, toone face yake, mese munonzwa tsitsi imimi. Kunge munhu ari kudyiwa naacid, kuperezeka kuita chimwe chinhu vachiita zvemadrugs, vachidestroya vanhu, distributing drugs everywhere. Ndoka zvaitaurwa naTinu vakachitaura kuti aiwa mashefu ari kupusha madrugs aya. Handisi ndakadaro, nditinu vakasina kunzwa Tinu vakachidaro ndiani. Munhu wese makamuzwa Tinu vakachitaura kuti tiri kuchema nenhau yemadrugs, but mashefu ndo ane honzero yese iri kuitika vachipinza madrugs nekuita sei. Onzwa vanhu vachitaura kuti hey, siyai madrugs, siyai madrugs. Mai Muchinguri musatiti masasika mhani. Nhasi unoyo you are fighting this very same person who's been helping you and your family. How many times has Tanya gotten into trouble? Who's been saving Tanya? Nhasi ndiye munhu wamakurwisa iyeye. Kangani Tanya painetsana nemaRussians? Tanya angadai akafa akaurayiwa kudhara nemaRussians. What has kept Tanya alive is what? Who helped when it mattered kuti Tanya asaurayiwe nemaRussians? Nhasi munyepera kuti 2030 yoti vana Tanya varamba vachidestroya mayouth nemadrugs, abusing state power, giving people bogus immunity.
immunity kuti varambe vachiita havo zvemadrugs vachiita sei. If really you are serious about dealing with the drugs, the best rehab for your daughter Tanya is for her to do time in prison. Ari kukona vanhu zvese zvinobuda manewspaper asi ruziya ndeyani kuti mwana wenyu ikona umanini. Why? She's always high on drugs. So if Machacha is to buy my drug test, my breathalyzers for anyone, Tanya Mchinguri is the first one arifanira kutestwa. Murungoona vanhu vapana vana Robert Mugabe vari kubatwa vachita madrugs one. Vanhu ivavo ndo vanonopiwa bheo, vana Raspombi. Jerry regerai vanhu vataura kuti Jerry rakagadzirirwa urombo. Topana tona na Raspombi tunoita kutorohwa nenhamo tikutisai kuti regera tingotengesawo 3-4 tumabhotoro twangu ndiraramise mhuri. Hakuna kamabasa. Ndo vapana vaunzi 6 months to a year gore munhu ari mujeri. Muri kutaura kuti Robert Mugabe achanzi aenda ujeri. Haana ujeri kwaari kuenda. Machina wana akangonira sex party yecocaine dzakazara everywhere. Munhu wese akazoona vanhu machina achiita izvozvo. Akagoitwa sei 150 bail. Mapedza muchida kupusisa vanhu netuma t-shirt twemusangano twamune muchipa ndo pamunonyepera kunge you're moving with a mantra which doesn't tolerate peddling of drugs. Munyepero taura kuti we want a harsh sentence, we want a harsh sentence. He takazoverenga mupepa saka muri kutaura kuti imimi pese pamune muchiita mabriefing nekuita zvese zvakadaro as a ruling party hamusi kuzviziva kuti vanhu vari kupuhwa nhingiri maripoti iwo hamusi kuvawana kuti vanhu vari kubhadhara mabheo ema$150 vanhu vachibatwa nemakg ecocaine. Munoshora sei vanafadza emairi vachitaura kuti we need new leaders. We need to speak the truth at some point. Toregera kutendererana tichinyepanana, taking each other for granted as if you are dealing with fools unga vanhu vasinoenda kuchikoro. We have all gone to school. We know serious leaders when we see them. We know bogus leaders when we see them. Such bogus leaders ndo vana mai Muchinguri. Women without principle. Hatina kwatinosvika nevatungamiriri vakadai so. Everything is a big joke to you as long as you are looting and people are suffering. You don't care. What matters is for you to get the money. People are not fools, man.